right, vanhu vese vanoda advocate Nelson Chamisa itai ahoy right now in the comment section. Zvatanga ndakambokuudzai, ndakada chitaurira guys ngati no monda Chamisa asi munhu wechibhara nzekuti anokwanisa kuzongosiya vanhu makadaro. Ndaizviziva kuti mazuva akaita seaya zvichaitika, zvichasvika. But kana uchiziva kuti iwewe unoti pasi neZANU-PF auchaidi wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Hatina tsitsi navo, vanoshotwa vakaguta. Because zvinhu zviripo panapa ka chero makati biased apana tombeta biased zviri serious chaizvo so that tizonyatsoonesa papa mberi kuti aiwa ka ko ingawani vamwe vari kubudisa news vari kunana ZBC vari biased one handiti right. Nyaya iri panapa yabuda yakadai so hama dzadiwa iri kutaurwa zvaready something zvakubikwa chabikwa inonzi chakwata chikaibva icho chapa yellow chakuda kunoita red. Havenoti paichi changosara chete I think color chete. So advocate Nelson Chamisa mana varubuda kuti all sacrifices are never in vain. Trust the process. It's separation time. We will see our celebration day. We will see our celebration day. Nozoti nezuro paya pakaswera pachitaura nyaya pichinzi aiwa ngawe tibatane tite alliance tizobatanidza zvinhu todai kuti tikwanise kuna vanga vatozvinzwa shoko ratopinda mustreet ka ini ndakakudza ndikati there can't be smoke without fire. Isu edu tichiziva zvikiitika tichinyebedzera kudzungaira ukatasa vanhu vese vakaita sana hope anani vakatombotry tadza dai so takuita government in exile chichi zvese zvezve vakaona kuti hazvina musoro hazvisi kushanda. Vakapedzera vakutanga vakuataka munhu, pedzera kutanga vakuataka munhu, pedzera kutanga vakudzoka futi vakati aiwa but no uyu munhu kuti aribo isusu takazodai takadai vanenge vasinyasorina plan. But vanhu vakuti vanenge vangoti nenharo vanoda kufungudza kuti munhu wese ada kuteerera advice dzavo. Because zvinoitika ndechekuti unoteerera advice yemunhu wekuti pamwe ndiye wacho ari kutokuataka wacho obva akupa advice. Anokupa advice yekuti anoziva kuti kumberi uko anotonokupedzera pakadai so anoenda unokugarira iye akuadvisa. Hazvimeke sense manje kana zvinhu zvazodaro. So ndo zvinhu zvirimo muground hama dzadiwa. Chatsvuka chikakwata ndo mashoko aripo ari kunzi aiwa zvese zvakaitika masacrifices ese hazvisi kuzoitika in vain. Saka motogadzirira day rekucelebrate because ndo zviri kutaurwa mashoko kuti gadzirirai muchariona zuva redu rekucelebrate zvapadhuze. Now ndikuzoona paswera pachinetsana nhasi wakomanaka zvimwe zvacho hazvitoita kuti urare musina kuzvinzwa izvi. Paswera pachinetsana mahere wabudo ari kunetsana namatevere Minister of ICT. So why do you use the title doctor, yet according to your tweet on 9th of November you indicated that in terms of qualifications you are still just a PhD candidate. Can a PhD candidate use the title doctor? Those are vacho munangopindwa nemweyo kuti kuchira kashi so kuti doctor ndichichi unozoti vese vanozipa matitles ese. I still remember ndichitaura nemumwe munhu so ZANU-PF supporter akati ndiri politician ndakamuseka na unopenga ndozvakaita mapolitician izvozvo. Iwe hausi politician uri supporter not just a supporter mudzungairwawo zvake. Unozonzi politician kana wakuchita zvepolitics but kusupporta vanhu vari kukuitisa zvinhu doesn't mean kuti iwe politician. Hazvisiri izvo, haisiriyo nyaya yacho ka yekuti ungatoti iwe politician. Ndo the same ne these guys kuti akangoona vamwe vese vari kushanda navo maministries imomo vachizvita madoctor anobva atongopinda imomo uta kondingaita same. And ndikuona futi imwe nyaya iripo panapa Case Coventry confirm Minister of Youth of Sports and Arts Recreation Case Coventry has announced candidates for the presidents of International Olympic Committee OIC. If successfully, Coventry would become the first female president in the IOC 130 history. Adombobereka record. Chandoziva nje kuti kana zvichivotwa maybe kana zvazovotwa naumwana kune dzimwe nyika noti vari muZimbabwe because vari muZimbabwe vanobelieve kuti akagona zvaakaita career yake anga right but paakada kuzouya kunoita minister of sports akasiya ministry yacho yatomusango chezvo. Anyway tozonyatsotaura nezvazvo tinoonesana. Imwe iripo panapa Speaker of Parliament Jacob Ndenda warns MPs to tell your constituencies to verify land ownership before buying or risk seeing them homes demolished. Mudenda stresses the
legal pitfalls of purchasing land not owned by the city council. Aiwa guys, endai munoudzawo vanhu ikoko kwamunenge muri kuti pavanotenga land ngava make sure kuti land checho iri nigirikini zvekuma land baron ngavasiyani nazvo because mangwana dzimba dzavo dzinozobuda dzakupwanya. Handimuona ayo nyaya yeland I think tatoone nguva panapa tiringoipopota because zvinhu zvakatorwadzawo nokuti vanhu vanopwanyirwa dzimba just like that. Chii chakadaro for the why right. Advocate Mahere ane nyaya yavhura panapa but ndirikuona yane respond. So atanga iye ndiyati, is there a ministry that would say is delivering or doing well? Finance kune Zig Adona, ICT mutero, WhatsApp, sports no stadium, water zvibhorani mutown, energy 30-hour load shedding, lands no title on farms, transport mushikashika, youth 2030 ndenge ndichiripo, labor 5k salary arrays ndo yekudzika yekuzoita 2 Zig here, health covid inouraya, education 29% pass rate yepa O level, environment Mount Boterekwa blasted, mines gold mafia, justice no law for Zig, foreign affairs booing abroad, arts wontona wingi D ndo iripo. Saka vanhu veZANU-PF vazogara pasi manje vakati uyu iko ngati mudzosere timboonesana zvinhu zvaari kutaura. Saka respondi yacho iri panapa yauyawo iyi hama dzadiwa ari kuti ministries doing well in Zimbabwe. Inini zvangu panyaya yavo kutangana kwavaita handinei nazvo, to be very honest, kutangana kwavaita handinei nazvo, but inini kwazondiudza kuti ministries are doing well in Zimbabwe manje watotitanga because isusu hatisi kuona zvinhu zviri kufamba, ndochokwadi. Pekutanga panapa ari kutaura kuti Ministry of Finance and Economic Development achievements avo zvinonzi introduction of a gold-backed currency aiming to stabilize the economy. I don't think kuti munhu akakwana ntaura zvokuti Zig rakaintroduce uri normal chazvo zvontaura zvokuti Zig vanhu izvi munenge muchimbonyatsozviudza ani chazvo wotonzi uri kudefenda zvakadai. So these guys vanenge vachikora chipuwa mari neZANU-PF vachinzi vari kudefenda vanofanira kutodzingwa mabasa emari kutambiswa emari yenyika. Guys kana vachibhadhirwa mari vanhu ava ngavabviswe ipapo. It's waste of money. Notaura nonsense dzakadaro. What's that? Chii chakadaro ichocho? Kuwesta mari uchidefenda zvinhu zvakadhakwa. Zig rakadhakwa, hatidi kumboswera tichinyeberana. Ukaona munhu anobuda achidefenda izvozvo, that's why mani muchizongonzi pese pese pamuri kungobuda zvinonzi makadhakwa muri old fashioned. Hamufaniri kuisawo futi munhu ari old fashioned kuti akwanise kunge achikudefenda izvo zvakadai so. Ona madhezi aya paibuda pachitombotaura timu rera ana mutodi kudhara paipa zvazvitombori beta because vakomana vaya vane kamwe kakuzomboonera kakuzombonzwisisa kwavaita, even though zvavangari vanhu kuti vaizombowanza dzungu rakazovadzingisa mabasa, but zvanga zviri beta than zviri kuita vanhu ava. Ungadefenda Zig imi mari kunzi kuexpire iyo wobvunzwa idefende iwo zvinomeka sense here izvozvo. Mari kunzi kati mukaitisa umwe munhu rombe ukoko hamuna kumunzwa here zvato nemahours mangani ko nyaya yacho haisi yane 17 hours yataurwa izvozvo. Umwe munhu akaitiswa rombe nayo achinzi mari yako yakadonha kutokutambirisa 2 Zig but munhu anga achikweretwa mari ma-US akawanda. Akomanaka pa number 2 zvikanzi Ministry of Information Communications ma-achievements hanzi facilitating of Starlink services to enhance internet connectivity thereby improving communication infrastructure. Starlink iri kutonetsa kutoshanda muHarare. Starlink ndiya Elon Musk ainombogadzirirwa muno. Satitaura zvokuti ma-achievements iwani kuti kungoisaina unzi yapinda muZimbabwe, that one is not an achievement because haisati yakwanisa kunge ichisvika pamunhu wese. Tikuizvibvuma kuti yakauya yakagona nditi, but tikanyatsonyatsotosvatsvaga kuti right vanhu manyatsobenefit here paStarlink manyatso zvichingori imwe iyaya makanzwa zvazvakutanga kutaurwa Starlink ikazopinda izodai dai mamatojambira rintori haaso kuside kwavamwe vanhu iroro ihaaso kuside kwavo kana yangopinda ifanira kungopinda gedye zvotovharana zvakadaro kwete zombonzi aiwa inofanira kuzombodai yozombodai nyambo dzese dzinechiitika. Chero vakanzi vakaisa Starlink vakagonawo paStarlink. What about maWhatsApp ma$50 emaWhatsApp group aya aufa ndimari dzeWhatsApp here munotanga kuda kubhadharwa muWhatsApp muti murisa WhatsApp license ndozvinotaura Zuckerberg here mimi. Chii chakadaro ichocho zvinhu zvese zvapedza kubhadhariswa bhadharisa neWhatsApp ubvonzi makatoachiva chii kwakutonyara kuti tinziwo tapinza mari muhurumende. Ndozvandava kutoona zvakutoitika panapa. Ministry of Youth and Sports and Recreation Development Cricket Stadium Vic Falls ayo hatina stadium rebhora vanhu vatotamba neKenya kuSouth Africa mangwana
hapana zvatidi kuzvinzwa nyaya idzodzo. Ministry of Lands Agriculture aiwa kundo kune maland baron uko hatidi kunzwa kana imwe ngirikini iripo chero zvaari kutozvidefenda nazvo. Hanzi Ministry of Transport Infrastructure Development major roads like Harare Bed Bridge ayo imari yematogets mbudzi interchange ayo yaane makore ichigadzirwa. Hatisi kuramba but it's a good job, but tiri kumboti pindai mumalocation wo, endai mumbofamba, endai pindai nemota force motenderera muone zvakaitika. Imama nemi ichi nzvimbo yekuda kuti hati mukutaura zvemarodhi, marodhi acho hatisi ngofambire kwaiwe ichitika, hati vanhu vanozofamba wapinda nemukati unotofamba iwe achiri mapotos ukakanayo ukatodonhera mumwe utadza kutoonekwa ronzi vakagadzira maringi zviri kutowedzera kuti wese kana matoda kutoti maroads development aiwa zvichitori kutanga tikitori maroads emuzimbabwe pakugadzirwa kwari kuita achitori kana pa9% chachozvo achitori kumashure. But anyway they are doing a good job zvazvo, but not kuti tingatova defend kuti they are doing well. They are not doing well, hapana. Vanoda kutombopiwa pressure yakasimba ndochokwadi. Ministry of Public Service Labor ndokuya kuya kukuvharwa munhu mari kokoko ndo zvacho kaizvi, ndo zvinhu zvacho kaizvi. Iye labor chaidzokera. But anyway ngatimboona Ministry of Health Child Care hakuna right. Mira timbonzwa zvakutaura introduce air ambulances and emergency medical services kuzvipatara kuna mushonga. Maternity leave ariko akagadzirwa nguva dzaSmith ari kuHarare hospital, go and check there. Haasati akushanda manhingiri nacho zvingori zvekudhara kuri kushanda 1 futi. Saka vakadzi vanotofa vachingozvara vangani mathousands evanhu vari kufa vachifira kuzvipatara izvozvo. Hatikwanise kuti tinge tichidefenda zvinhu zvakadaro. Uyu munhu uyu ndambozvitaura akati hatorina clue nezvinhu zvaari kudefenda, zvoda kutoitisa vanhu hasha. Amen kuti list racho iri vanenge vangonzi tinzi tiri kutaurawo. It's not about kungotaura, because kana pataura mafacts patotoronzi chino inotarisa pakati wona pakati, kwete kungotaura nemuromo kuti aiwa but pakazodai. Tundege twacho tokambosvika kumaraini kwenyere tinochingonzi vakaintroduce tundege toichingotakura zvinge zvima zvivano zvevanhu vane mari. Iwe kakambosvika ukatakura mwana wako akambotakura nechindege ichocho kana zvisati zvaitika izvo zvonyarara nyaya iyoyo futi, because panoda kutonyatsoongororwa ipapo. Kana iwe usati wauya ukatakurwa nekandege kako, kana usati waona next door wako achitakurwa nekandege kako, iwewe uri kutaura iwewe unenge usina mari uri murombo, nyarara nyaya idzodzo, because kune kuti kanenge kachiende kachinotakura vanhu ndizvo. Soda kuti zvinyararwe izvozvo. Ministry of Higher Tertiary Education iyo aiwa gatimujambire, because munozoti paonda dipisa. Ministry of Environment, Climate and Wildlife Achievements, Victoria Falls Tourism aiwa Victoria Falls yagara iripo ende kuri kutopuka mvura kuside kuZambian side. Saka kukazopuka mvura kuZim side muchaita sei? Muri kutaudza kuti ndimuri kupomba mvura paVic Falls here. Musataure zvinhu zvisina basa. This is not right. Ministry of Mines targeting 12 billion mining economy indicating growth in the mining sector. Vari kutargeta havasati vanhingira, because tinonzwa ma-achievements, because otherwise ndoponozongotanga kunzwa zvema-gold mafia. Ministry of Foreign Affairs and International Trade Achievements, participating in international events like COP29, active role in SADC regional affairs. Apa pana chataurwa zvakafana kuti zero. Pane zvimwe zvokuti unozoti ndangotaura zvakafana zvagara. Ministry of iyo Foreign Affairs unotongoenda out, anotadza nei kukambi kupinda mira paSADC. Imemi Zimbabwe iriyo SADC chair pamanzi imemi muri vanhu vakadai sotonzi imaomane. Ndosaka vanhu vasikachateterere zvimaringirikini zvemaZBC izvezve, because of this nonsense zvinoichita. Ndo pfungwa same zvine zvichingotaurwa izvezvi. Hakumana munganzi madefender chipa. Ministry of Energy and Power yatide kana kuinzwa. Achievement launch of presidential solar scheme to increase renewable energy. Tikutaura zvokuti magetsi ari kutonetsa. It's a fact. Mukugara kuside kupi mimi? Unditaurire kana akabaka inguva izvezvi. Unditaurire kana akabaka. Kana akadina nguva ndikudze kuti nguva dzakati anenge aenda uzonditsvaga unditi ariko. Hapana, masola acho ari kushanda chii? Arushandei uyo ukudya mari masola muzere. Mari masola akazongotengera vanhu tumota tuma-electric. Motongoshandisa tumota tuma-electric. Pa-arts abanzi Holy 10 hip hop award is better than Wingy D.
aizvandione zvine zvekuita neministry of arts izvandione kunge ministry of arts nechayakabatsira pazvinhu izvozvo plus pakuti Holton is better than wingi d atoo madhirama kungotsvaga kuda unonzwawo vanhu handiti mwamatonzi muri yepolitical party inoswera ichitaura zvinhu zvakapusa kudaro ngaaende kaunozadza chiccr1 kaholi wenyuye hatidi kutaura zvinhu zvekuti mungozongorwisanisawo vana munhu akatozvinyararirawo muzorovesa mwana handiti hazvisi right zvinhu zvakadaro izvo anyway guys ndo nyaya iripo that's the way yavari kudefenda zvinhu zvavo ameno imimi munoionawo sei nyaya yacho inini pamwe munozotanga kunditi iwewe ona tsitsinana iwe ndikuzaya vanhu mozoti iwe ona tsitsinana iwe vanhu vanodeso nai guys ndinganyarirawo ndichiudzwa kunzi paitwa maachievements kudepartment repower Ministry of Energy kunzi kwaitwa achievement vanzi kuri kugadzirwa kwaiswa masolar mapresidential solar chinchi iwo magetsi acho ari kutonetsa ndinganzi paita achievement yechiipa pa hamunaona iri kudhara pakanzi taisa chimwe chiplandi kuhwange uku chiri kushanda chiyungu vakatanga kuudzwa nyaya nezesa mastories zvakauya zvitanga kutaura izvo so load shedding yacho zviri kutonyadzisa zvinhu zvese zvavari kutaura vachidefenda zvakafanira nongoti zero ini ndo zvandandakamirira pandakunzoona hanzi kwaita respond ndikadegedza ndiuye tionesani respond yacho but I don't know munoionawo sei nyaya guys tell me what you think in the comment section.